General VP Chiwenga varongerwa kuita kunge vakuda kutobviswa vachireplacedwa nemunhu wechikadzi. Dumela bakulu, the nyame Tijan is here. I'm back kunge musana. Ndadzoka ndine nyaya iri kunetsa, iri kutenderera zvisingaite muma streets, social media. Inyaya iri kungoti it's just a rumor but itori serious nyaya iyoyo because tunoona kuti anga chimbotora kuiavoida but tikuona kuti iraba ichienderera ende tikaona nyaya yakuenderera, you know what it is, there can't be smoke without fire. So nyaya iri panapa iri yakamira kadai, so pari kunzi pari kufambiswa, pane mhepo yekusumudzwa yekuti pari kunzi taakuda kuisa VP1 wechikadzi. Mira ndidzokorodzi zvanzi taakuda kuisa umwe VP wechikadzi, ndo mamwe mamhepo ari kusumudzirana vanhu ava mu political party ravo iri rinonzi renigirigini political party iri liberation movement inozvitega yakarwa hondo. Anditi ndo nyaya iri kupisa iri paground iko zvinezvi. We all know kuti zvakafamba sei kuti ava vageneral VP vazope variko zvinezvi. You know, munhu akaplaya a very big role yakatotadzwa nevazhinji vari kutoita noise iko zvinezvi because vanhu vanga vanetsekana nekuna the late RG Mugabe nematongero aiita akati mudaro yaorambera ipapo atobheja nada tofira ipapo, you know, ndo vavazongoita zvavakaita, ndo vakariska zvavakatoriska kusvika vakatoita coup. But kana kutarisa nyika dzimwe dzakaita sekuna na Burkina Faso nechinchichi, vanhu vakawanda kwakatomboitwa coup ikoko kunyika idzodzo. Anditi ma presidents ikoko iko zvinezvo atoriko anotori ma generals, angari ma army generals vakangosvika vangoti vachitongopedza kutora masimba vatongonozvigadza padenga ipapo pasvatotanga kutoenda zvakadaro. Ndo situation yakatika kunyika dzakaita zenzodzo. But kuZimbabwe it's a different country yekuti kune a guy yekuti haasi greedy, ane moyo wokunzwisisa. I don't know kuti moyo wokunzwisisa vamwe vanoti pamwe kakupusa. I don't even know kuti imimi munenge muchiona sei nyaya, but vanhu vanotaura zvakasiyana siyana about this guy. Akati apedza kutora masimba kuburikidza necoup iyo yanga yakaitika, ndobva adedza former vice president because madays iwayo vamunangagwa vanga vatofoma vice president vanga vatonzi ndokudonedza mangwana chaiche vakamuka vakatiza munyika. We all know that, we all know zvakaitika. So vakabva vazogodedzwa unzi coup yatotwa yapera, ndobva vadzoka zvakanzi chiuya muite president. Zvinhu zvekuti azviitike tikatarisa pahistory yeiyo netwa inonzi coup azviitike pese pese zvinhu izvozvo, but apa zvakakwanisa kuitika pamazuva iwaya ndobva papinzwa vamunangagwa. But iko zvoti nyaya yakunetsa manje ndekuti ava vakabva vanoitwa VP. I don't even know kuti chichakaita varesign kubva kugeneral vachienda paVP. Ma-secrets ma-reasons avo pamwe vanga vataurira kuti ndichazokupawo saka uya padhuze since you watichi because pamwe inini hangu in my own understanding ndekuti pamwe this guy akati no inini handina experience nezvinhu izvi since imima muchifoshanda nevanhu ava munoziva kurana zvinhu izvi, kurana nyika zvinorana sei, handisodata greedy, toda kuti zvinhu zviite sezvifambe munyika. That's my own understanding. Ndobva vapanana vakati ndichazokupawo. Saka iko zvino zvinguva yekuti uya achibva achisiya yapadhuze but zvaakunetsa zvinenge zvaakurwadza because pashuga pane kuti nakei nguva yako inenge yakwana but pakuchitanga kusumuka mutauro yakawanda manje pamuromo pari kuwandisa mupolitical party iyoyo. Ndikutoona vanhu vakawanda kutora nyaya iyi ndikusangana neimwe watora pa on X breaking news from Vuland. The musical chairs are now underway and Timon Mutapa is moving to extend his term of office while General is targeted and the Women's League is being used to demand the Vice President post restoration. And this means that by October, after the conference, one of the women will occupy the VP position and the good general who donated power to a great friend will join us in the village kuno kumusha tichirima navo and be one of us. Take this seriously. Ndo mashoko andiri kusangana nawo manyororwa zvakaitwa panapa. Izvi zvinhu ndadisa pa screen ndo manyororwa zvazvingori ndo rumors riri kutenderera. You know, it is what it is. Saka ndangoya nayo kuti ndingokuonesa iyi unozva andidi kuti mujambo ndo zvazvitongori. Now ndiri kuzoona maZimbabweans vakawanda, you know, tiri vanhu vekuti tinokomenta maZimbabweans atidi kujambwa tikanzwawo pataurwa something toda kuisawo pfungwa dzedu 2 cents dzedu ipapo dzakakosha. I know that because tikatopa sense panobva patobatana poita se patogadzirwa mazigi whatever zvinenge zvagadzirwa ipapo. So ndiri kuzoona vanhu vatoda kuti I would say keep an eye on the ambitions. Wopiwo G40 and General, a picture will paint on that canvas soon. Meantime, to any intelligence Zimbabwean, this is a big reason for celebration. The first public evidence that
the junta is cracking the time we sleep with both eyes open. Right, vamwe vari kuti aiwa mimi zvenyu hamusi kumuziya henyu Dominic, panoremarwa apo, panochowa munhu pamiwe ipapo, ndo mashoko akutaurwa nevamwe vari kuti aiwa muri kunyanya kumuunderrate, muri kumutarisira pasi this guy kuti anongoitwa zvese because this guy is very quiet, kutaurisa hapana stereki labhalabha, ukatoona kutotaurisa ndo maspeech iwo anenge angonzi chiendai imimi ndimimi nenge mune zvivindi bijana, chiendai munotaurira vanhu maspeech ndo iripo. I don't know kuti ndiani anyora maspeech zvavo evanhu kuZANU-PF, I don't even know kuti ndiani, but most of my speeches iwayo aneka kuganza kakudidi, ndo zvinozovengesa vanhu vakawanda kuti waenda usvika uverenga speech unonga kutaura zvinhu zvisiri izvo. Unlike one chete munhu andoziva, this Chris Mutsvangwa ndiye one munhu wekuti haumona achiverenga bepa but anenge achingotaura, ndiye anotovengerwa zviripo, but vazhinji ava vanenge vane bepa vachiverenga bepa ravo, but zvinozobuda pebepa iro ndo zvinozoita kuti vanhu vazochitanga kujajwa nekuvengwa nenyaya yezvinhu zvinenge zvichitaurwa. I don't even know ndiani anonyorera maspeeches, I don't know zvangu, unonongwa kunzi post yako ndo zvinenge chinzi ndo zvaunofanira kutaura, but ndikuzoona kamwe ari kuda kuti I don't think general will let it go as simple as that. The longest serving general of all time will not be embarrassed like that useless Mafidi achishandisa juju. Let's stand ready for the showdown. Pachanakidza, I'm telling you, pari kupisa mwari kuti aiwa regerai vakomana munoremara mwati musafananidze general naChamisa. I don't know kuti Chamisa apinda pape, but ndozvo zvingotaurwa vamwe pari kuti aiwa muri kuonera general pasi. Okay, I like this post, it won't happen. General is fully backed by army and we all know they give anyone a long rope, but whatever they want it exactly what happens. Pakashata parikunzi unongoitwa yaya chimuswe chidembo tamba simuswe tinenge takatese takabata kangoma kana kakuririsa kakachinzi tamba izvenyu muchienda muchireba muswe unozongotoara mumwe musi matoreba matokurikuri ungodzi kwa ugurwa kwakatangira ndo zvikutorwa nevanhu pana. I don't even know kuti ndikoko here kana kuti chikozi vanhu vakawanda ndara kuti this general simba rakatotorwa kudhara pasina kana simba rekomanda uro anyone, ndo zvinoitaurwa nevamwe sinzi vakarezaina kunyembe dzechu dzeugeneral kunopisa uko vakarezaina ikoko kwavari uko vanenge vatopa speech. I don't know kuti ndiwo mashandiro azvo zvinoita here kana kuti chii. I don't know. Mwari kuti if the last time these people Peridin Muzikari chairs, this is Windiwe Kombi is the one wacho adona pachea mutambo wacho mugoti unopiwa anyerere. Anyway, it has been doing the same things since 1980, while the opposition doing same things. Each time when the opposition exists, Zimbabwe is stagnant in terms of evolution or development due to toxic politics, always in election mode 24/7 since 2002. Zvikunzi ndozva zvingori ndozvavari vanhu vemsanyanya kuvhunduka zvenyu kubva kudhara vanoshanda zvinhu zvavo nechine formula vanongachitera matsimba akatsikwa nevamwe vanhu kudhara vachingotera vakadaro, saka hapana chinonyanyisa kushamisira. Okay, mwari kuti zvinhu zvacho zvakabatwa kuti hapana 2030 vanenge vachiripo. Okay, mwari kuti Mali and Burkina Faso generals took over for themselves. How did he took power? He was supposed to take over from Baba Amai RG. How can you trust a friend on the power? Ndo nyaenda ndobva utaura njiti pakashata ndiye one munhu. Mali and Burkina Faso vakangoti vachingotora magenerals ekoko ndobva vatoti chatowo chedu chini vakatanga kutochimhanya up to now. Ndo vanenge vachingomhanya magenerals akabveko, but avakunzi pakatrustwa shamwari, asi shamwari yakatrustwa yacho Roma one mungona zvingoitika mese makumwa. The guy wacho watutora naye, the guy in question akabana kuti atina functionalism in the party, mbomere kuda kutaura functionalism, but I don't even know kuti zvinhu zvacho zvinanga zvinoso tribes from the one. That's the fastest way he can push himself out of power. General simply needs to do what the Burkina Faso boy did, sell and unite with the masses and put the trash into the bin. Oh, okay, all right. With due respect, possibly there is going to be 3 deputy president. Mind you, that frail vendor boy is as good as useless. Replacing social is treacherous. He is a live bomb. It is being played by General. I'm sure General is
chess player, you can't be a general usingazive tsoro one will benefit from the Al Jazeera expose Henrietta scandals chivayo Gwanda Gate COMAU election report etc to topple the fraud and to win the masses. Okay, what general is now a toothless bulldog. He should have refused the post of VP from the beginning. Now soon he will be dished. Anyway, band zvazo tuko kupesera munhu akunina. But anyway, ndonyaya dzacho guys dziri kuitika. Ndonyaya dzacho dziri kutaurika. Ma streets dziri kutenderereka zvinezvi pari kunzi ma1 chaicho general vari manguva yakaoma vari gona kuti anytime kungonzi kwatona VP wechikadzi ivo bva vatongodzokera kumusha unorima. Ndo matauro azviri kuitwa. But vamwe vari kuti general wacho wamudare haasi cheap, haasi easy. So munhu akangonyarara but haasi easy sekuonekwa kwaanenge achiitwa nevanhu. But iye general wacho akabuda achiti there is no functionalism in the party. Mbomera izvo zvakona kuti ndoda ningi chinhu chakakosha vanhu veZimbabwe ndo mashoko akataura. Vamwe vari kuti but general wacho anogona kutamba chitsoro manje akanyarara zvake arida kuwina moyo yemaZimbabweans. But inini zvangu ndakatarisa nyaya yekunzi general kuwina moyo yemaZimbabweans nemaspeeches andachambotaura yekuverenga pabepa yaya pane zvavakazovengerwa nevanhu. We all know that. But kubva kumashure of course pavakatora simba kuna RIG vakawina mamasses. But after ipapa vakasanga kupiwa maspeeches aya vanga vakutaura vanhu vakawanda vakatovabuda pamoyo. But iko zvinezvi kune vamwe vakutanga kuti ase kuvaremember kuvarangarira. Ndo ma situations ari kuitika paZimbabwe iko zvinezvi. Amen. Munoona sei nyaya iyi guys yendanguva naendeka kubatira. The most important thing, like this video kuti tionesane. But tell me what you think panyaya iyoyi. Ndoda kuziva kuti nyaya iyi muri kuiona sei. Pangu ndasakura ndazonzi the Nyame Tizhin. I'm out.